vibes right on the beat. It's all about music, it's all about entertainment, promoting local talent, local artist. Tikati rinjandi pa Platinum FM, pa home ground. Pekudzisanya ora moisto ato eskandoma ochani. Trygaz ndo star ake representing Chinoi and Maturike representing Harare. My DJ from Fire Tembo, Michael exclusive. Ndipe redeem tish tangu. Boy, Maturike, Michael exclusive. It's Jacob. Ndakakurira mbare ndakakurira kufiyo Glenview pamwe chete nebudiriro ndakarerwa gadzema White City neruvimbo ndine chipoko ndaziva yamachawa ndainetsa pajongo ivainditi Jack Power ndoshandira pa Fire Tembo ndipo patone krawa izvo zvitongoshanda kusvika late hour. Around one, Radio Platinum FM, Platinum vibes right on the beat. Maturike representing Harare and Trygaz representing Chinoi. Pina mkwame section. Wanuzoti Njonda Ndandi adzibata chaiye ndeupi. Unozoti kuti swama zvakanaka senongoti shout out kuna Chris, my director, my nyama and Culture Star K aka Baba which we are out. Peace.